Hey. Come on. This is Tomonyongo, man. This is frying. I want to don't go and put the money with. Don't put them. I saw some boys there. But I'm going to go. Right, Promi. Ndoda tu manye kwa gogo aditi. Unovaudza kuti mangwana kune humwe. Wazviwa? Ndikwanzi nababa umuye kuhumwe musareka anditi. Chitoenda. Usadzoka unonovatira kwa anditi ka. Chisumuka wendi. Right. Newe tinoiwe. Mwana hangaendi kwa gogo oga anditi ka. Ndizoka? Iwe chisumuka wotevere. Unoperekedza mwana kwa gogo anditi. Musadzoka muvatireko anditi. Muti kwana baba kuhumwe mangwana. Anditi? Baba. Saka twenda tisina ula nyama. Nyama? Nyama dai. Humwe ndo yakakosha anditi? Nyama ndokusira muto wenyu munaona uripo mangwana anditi? Ndokusira muto munaona uripo. Chinda mhanya mwana unoenda oga. Kupi isakangokura tisingaedli nyama iyi. Taingozva kuti wevana muto iwo hunokara hunomira hwakarindira huchidongorera mupoto kakumhanya kwagogoko nhasi ndoitaka ndoirova ndosa ndiri ndoga ngakura ndinzi kwai ndosiyira vana kuti sei vanokara kukara ndandichava idzi ningirikini tsvarakuto idzi dzekuteta idzi asi manje zvino hazviiti nekuda kuti ndodza ndofarira weni ngavaendi muto ndovasiyira wevana muto takangokura chingoziva isu kuti vanana vanorya muto vanokura dya nyama ndeyababa zvinongozikanwa nevanhu vose zvinambotangira hapana iwo ndoona totanga kuti tsika isiri indotirena vana zvakanaka tsika dzakanaka nyama haidyiwi nevana tinola nyama handinani Zibaba rinokara ina ndisina kula nyama hatidzokere dino. Ndoitaka ndogaini kakwara uchiti kwa vana muto ndonokudza vana zviri kwanziye kudi nyama iri kunaka iyi ewe Dzidzora kuti ndodzaihanga zidliwa nevana asi no nyama ndofarira panyama dzose nyama ndofarira ngavaende kwagogo kana gogo ane tsitsi nawo vachavaurayira huku gogo ilele ndingada kuhumwe vangwana muto ndovachengetera Promangola yega ndozomurivire na ndafunga zana chi zvezvinhu zvinondivhiringa kudya nyama ndo zvandisingadi chichoti nyeuzve chii ichocho chinoti nyeu pano chii chinoti nyeu pano kutadzisa kudya pana chii
unoti nyeo nyopa. Yei. Au. Yei. Paite mbuka. Chi. Nyama yangu. Yei. Kuchichetika. Ngobuda 2 minutes. Aiwa kana. Nyama yangu ndo ideni. Nyama yangu ndo ideni. Kana. Nyama yangu engedis. Chi. Pana kana mboreza papinda chuna.